Tinokudokezai mabuja tauya nodzanyasi zuva rochi22 mwedzi uno waGumiguru. Tiri kutandano kunyepai kuti kwese kwanga kuri kuvhotiwa kwai kuvhotako kwapera zvisvinu. Izvezvi vari kuita karikiriki kokuerenga mavhotiyo kuti aburika akaita sei. Zviri kutorwadza kuti dzimwe nzvimbo hwozanu PF watoita kuisa nzvimbo dzawo nomatafura munzvimbo dzokuvhoteradzo. Heno kuti wezeki waribe kuwabisa nei ndo zvinotoratidza kutoti paribe chizvino wakomana. Rekai tigoona kuti zvichaita sei ipapa. Ticharamba tichiringa kuti ichapedziwa sei nhau iyi. CCC ipapa wagotoreketa kuti kwai hwozanu PF wari kutoita zvokutsvaka dzimotika nezvimwe zvakadando kuti waende koisa manatsotsi kuti wakube vanhu nokuvhundutsira vanhu nzvimbo dzakawanda kunyanya nzvimbo dzokumaruwa. Kureketa kuno wagotoreketa kuti kwachiri mhanzu ndokuda kuendiwa nevanhu hwozanu PF kovhiringidzana nevanhu nokuti kuribe kuvhotiwa zvisvinu zvavanga vachifungira. Rekai tigoone kuti zvinenge zvipera sei. Ipapa wozeki nomapurisa wanyepiwa nhaudzi. Heno kana pakaita chinoitika ticharamba takaringa. Wamutevedzeri womutungamiriri webato roCCC watendai biti wagoenda kudare paramende wakagoreketa nyaya yekuti kabhuku kanofundzisa vanhu kutyaira dzimotika komunyika kanonzi pachirungu highway code kanofanira kuti kachichinjiwe nokuti kachiribe kana chakanoreketa. Ukaringa bhuku rinoseenzesiwa muSouth Africa kukura iko rakaita nozvirimo zvacho woringa romedu muno unobva watoona kutoti kwedu no heno kuti mibvunzo yavanobvunza vanhu yakawanditsa kudando vanoiboyepi nokuti kabhuku kacho karibe kana chisvinu chakanyorwamo. Rainbow Tourism Group wariwo ndio wanohotera huru inoseenzesiwa nevakuru vehurumende muHarare kwai wagonziwo vari kuramba kuti wanamumiriri mudare paramende webato rinopikisa wapinde kuhotera kwawo. Izvezvi vari kundotora basi wanamumiriri webato rozanu PF. Heno kuti zviri kumbotekaira sei ticharamba hedu tichiringa kuti inopedziwa sei. Asiwo CCC nevamwe mapato anopikisa aribe kufara nazvo izvi. Heno kuti zvichambira sei ticharamba hedu tichindoringa tinenge tichindokunyepai. Tiri kumapato anopikisa kudando waHosaya Chipanga kwai wagoreketa kuti wari kudaba kupinda mugore rinouya kusarudzo nyangwe zvavo wari mutungamiriri webato rawo. Ipapa paribe kana chinhu chatovhundutsa nokuti tanga tiri kuzviziva kuti wanopinda musarudzo. Ipapa handiti wagoburika pokare wari kutoreketa kuti wamunangarwa ndo ndiye munhu musvinu anotoita zvinhu zvisvinu kuti zviite zvakanaka. Kwai wanotetekera fani wamunangarwawo. Heno mabi yangu ndimi munozvizivira kuti wanotetekera chere kana kuti paribe chavanotetekera. Warimi wese munyika wagonzi wadipfa mehawo nokuziva kuti mvura hwendo huno iribe kuningisika zvisvinu manairi aichaita. Kureketa kuno wazhinji wagotovhunduka nokuti pachiribe kana chinhu chatichaitika izvezvi chiri kuiterana nokunaya kwemvura. Kutoreketa kuti peno gore rino riri tinenge tiri kusunza pokare wakomana zvakaita kuoma. Ipapa kana makomba epfumbudza chaiwo aribe chibodzi chaanobatsira nokuti kana makomba ukachera kukasaya kunaya iwe wakaringira hore yemvura kuti ijuche mvura wotoziva kuti pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe hedu takaringa kuona kuti zvinenge zvipera sei. Kunyange wari muSouth Africa wari kutochemawo nonyaya yemvura iyoyi ibodziyo nokutoti mvurayo yaita kunongwa kusvika izvezvi. Ticharamba takaringa hedu kuti inenge ichipera sei tichigokunyepai. Tiri kufara kuti wanakadzitape Blessed Muhlanga pabodzi pona Chengete Chidi wagotiwo wakusungisa wakuru wehurumende wanosanganisira gurukota rezvinoitika munyika mukuru wemapurisa pabodzi pono gurukota rezvokuchengetedzwa kwenyika nonyaya yekuti wakasungiwa zvisiri pamutemo. Ticharamba hedu tichiringa kuti ichapera sei nhau iyi. Watoti wari kuda kubhadhawa mari inoita zviuru 50 zvomari yekuAmerica. Heno kana wakaipuwa mari iyi ticharamba hedu takandoringa. Wanotambira chikwata chonyika chonhabvu wari kuita kuhwadziwa kureketa kuno wachindohwewa rute, wamwe wachiita zvokutamba mutambo
nonyika dzakasiyana-siyana. Kureketa kuno zviri kuita kuhwadza, wari kutochema kutoti ipapa wakomana chido chese chekunzi uri munhu wekuZimbabwe chinobva chaita kukuwa chaiko, kupera chaiko, kusara paribe kana chibodzi, nokutoti zviri kuitiwa noSRC pabodzi ponozifa paribe chizvinu. Rekai tigoone kuti zvinoita sei, asi zviri kuningisika kutoti SRC wari kudaba kuti nyaya iyi inhadzirike zvizvinu, pakaita kunyangariwa chaiko. Tikaringa dzonhabvu yatambiwa nyasi, chikwata choyadha noCranborne wagwedzana kabodzi wobulawayo City wakagwedza chibodzi kuDynamos ikaita 0. Ngezi Platinum yaita 2 noRhinos yaita 0-0 pokare. Ipapapa hwahwa yagoburika pokare kuti yajiwa 2 nokabodzi noZPC. Tikaringa dziri kutamba mangwana, Highlanders Boso inenge iri kutamba nobulawayo Chiefs kunhandare yoBaba Fields, Manika ichiringana usu nousu noHarare City kusakubva, Triangle inenge iri kuringana nokuhwapurirana bhora noTenex kuGibhom, Makepekepe inenge yakaringana pokare noFC Platinum kuNational Sports. Ipapa tiri kutokunyepai kutoti FC Platinum ndo yatotora pokare mukombe wonhabvu mwaka uno wairi kutamba. Zvawabiedu edu wari kuita tuzvinu, makorokoto. Katiringe dziri kuitika ipo pasi rese. KuSouth Africa waJacob Zuma waburika kureketa noanakadzitape kokutanda kubva izvo wasungiwa zviya. Paribe chizvinu, pari kuningisika kutoti kuenda kwedu mupera kwegore kuri kufanira kuti kupinziwe wanhu sarudzo ANC kunenge kuribe kuningisika zvizvinu. Anenge ari manyongori, inenge iri njodo kana kuti bvambu janana kombwa. Ipapa paribe chizvinu, wari kutoratidza kutoti watoita kuvhuya nokunodza mapanga yawo wakaringana nayo waRamaphosa. Ticharamba tichiona kuti zvinenge zviita sei, nokutoti Wambeki pokare wagobudawo pokare wari kureketa kutoti bato reANC rinofanira kuti riite tusvinu kuziva kuti richaita sei kana Ramaphosa akanzi anonyaya nonyaya yache yokupurazi rache yoparapara. Ipapapa zvaningisika kutoti waRamaphosa wari kutohwisana nawaZuma naWambeki pokare. Heno kana wakaipona iyoyi, nokuti kana Wambeki nawaRamaphosa nawaZuma wakange waita kuringana wachibatsirana uyu nokuku, ukaona uri wanhu kumarijono kumanzere pabodzipo wotoziva kutoti pako papera. Chikuru kutogona kutoti ndabweka wosiyana nazvo. Rekai tione kuti ichapera sei. KuChad kwatagokureketerai nozuro kuya kwai kwatopfa vanhu vanosvika 50 nyaya yekuratidzira kuti wari kudaba kutongiwa nemasoja. Iwo masoja yaanoshaba kupfuura vanhu idi, zvakatoita kuoma. Kwedu uno takazviona zviya zvakaitika gore 2018. Paribe chizvino apa, rekai tirambe hedu takaringa, asi tiri kushuvira kuti kurwisana kupere. KuNigeria izvezvi kwai kwachizonyatsobuditsiwa manji kuti vanhu vari kupinda mukuita watungamiri wenyika wari kuda kukwikwidzwa musarudzo mbanani. Muwandire wakaita wari kupfuura 20 chaiwo. Rekai hedu tione, asi zvokunigeria aiwa tinozviringira nokuti vanhu vari ikweyo wakawanda zvokuda kutosvikawo mamiliyoni 200 chaiwo. Rekai wadando, tinoramba takaringa kuti mbani achahwina izvozvi. Tikaringa kuChina, Xi Jinping kwai ndiye akutoita kutopinda kuti apinde kotoro yechitatu pokare ari kutungamira wakuru bato rawo roCommunist Party. Kureketa kuno kwai izvezvi mwanga aripo anga arida kufunidza kuti atongewo, abva atoita kudzingiwa chaiko, atosungiwa nonyaya yekuita kuhori. Aiwa, rekai hedu tione kuti ichapera sei iyoyi. Unotonyatsoona kutoti paribe chizvinu kambwa kamwaho, nokutoti maitikire azvinoita acho mumwe anobva aita kunyadzisiwa kwokubisiwa akaitoita kugara pamarijo pache chaipo bvaabisiwa zvakadando. Idi paribe kana anosara. Rekai hedu tirambe takaringa. Kambani yoAmazon izvezvi kwai inogona kundopuwa kuendesiwa kudaro dzimhosva kuti ibhadhariwe choupenzi chinoita bhiriyoni ribodzi nonyaya yokuti iri kuseenzesa dandemutande kuvhiringidza vanhu vari kuda kutenga. Mukaona paita kudarika,
rekai henyu muone zvinoitika ipapapa. Panogona kunakidza chaipo zvokutoti wanhu wanoita kuvhiringidziwa. Rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvichiita sei. Mukahatikidzwa kanyasi, chikwata choManU chaita kabodzi chiri kunhandare yoStamford Bridge kuChelsea. Rekai hedu tifare nazvo tiri ipapo mabuja. Tagumira pano kosondo rino. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.